Panguva ino pari kuzikanwa kunzi the ZDF commander Philip Valerius Vanda. Aiwa, panguva ino nyika yose yakamirira zuva musi wa 23 November apo pachasiya matomu ava ekumauto. Panguva inoi pane nhayo iri kutsviridza iri kutendera pasocial media vanhu vachibvunza kuti saka who is going to occupy that position. Ndisana pinda mashoko abuda nyika panguva ino kuti subscribe or like on the bell icon. Panapa the background by right. Emmanuel Matatu ndiye ari kunyatsozikanwa kunzi ndiye ari kufanira kuoccupy that space, that vacant space, but according to his age he is not eligible to occupy that space. Panapa tichipinda pahendo yakanzi President Anti-2030 Brigade vanobudanyira chiti my close sources within the system have indicated that it is going to promote his son in the coming days or weeks. He will risk and make his son the commander of ZNA. Bate mashoko awa ndo mashoko abuda chinyongo amuri kuona mari yeZimbabwe ari kunzi ndo zvarongwa izvi. Semuri yeZimbabwe mbodzi mafungiro enyu sekuona kwenyu panguva ino parunyatsoona kunzi pane rumors ari kutendera achinzi avana Valerius Vanda achinge azobva kumauto achandopinda kupresidency, maybe anenge ari one of the deputies amene achafayiwa either VP Kosano Chiwenga kana Mkebo Muhati. Mashoko ari kutsviridza vanhu vakamirira kuda kuona kuti what will be the president's move. Mbodzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like on the bell icon.